mufaro wangu kunge ndiri pakati penyu. Ndinokutendai zvikuru nekundikoka, ndosaka ndiri pano. Asi ndinoda kukorokodza ZB nebasa guru ramuri kuita rakanaka, nebasa guru rekucherechedza zuva remadzimai. Ndoda kuti kwese kwamuri makorokoto ndofunga munoziva kuti ine rangu basa nderekukwenenzvera nekuti tidzidzisane mitauro yemuno nekusumudzira tsika nemagariro. Zvataurwa nevasikana vangu zvese ndazvinzwa zvikandifadza, asi ndinoda kuenda kwazvakatangira. Zvakambouya nani kwezvi? Zvakambotanga sei? Zvese izvo zvamandichitaura ndandichizviteera, ndozvinzwa, ndozviverenga. Kana pandinoitawo tsvakiridzo yangu ndinozviona muresearch kuti madzimai akanga anodzvinyirirwa, madzimai akanga akazodai. Asi inini kutaura kwangu kwandinoda kuti vana vezera razvino ratingati generation mubate muende nechitanda mberi, ndezvekuti zvinhu zvakanga zvakanakira mudzimai pakutanga, zvanga zvakanakira mudzimai pakati papo peupenyu pane zvakangondomoka. Kana ndakatarisa mudzimai ndinoona semunhu ane ushe hwakasimba, agere paushe asi asingazive kuti ndishe. Zvino kana usingazive kuti urishe, mumwe anouya nechipadza chake mangwana kuti ndombori apa, otora chimunda ichocho. Mumwe ouya kuti ndashaya pekugara, ndombovakawo apa. Kudzamara iwewe usisina chinhu, ndozvandinofunga kuti zvakaitika. Handisi muparidzi zvangu, asi ndikada kumbokudzoserai nyaya yeempowerment yatiri kutaura ikai. Inyaya yatakakanda pasi yatinongofanira kunhonga nesimba, nekuti isu hatina kuitwa empower nevarume kana nemabhosi kubasa kana chii. Vakadzi vakaitwa empower namusika vanhu. Pane chimwe chitendero, pamwe mungachizive, chitendero chechiKristu. Zvese zvitendero zvakakosha, tinozviremekedza, asi muchitendero chechiKristu Mwari mukugona kwavo vaigona kungounza kana murume kuti ndiye aita izvi. Aigona kuuya Jesu achibhururuka kunzi ndozvaitwa naMwari izvi. Asi Mwari vakaita empower Maria, Mother Mary, kuti vazvare mambo Jesu. Saka empowerment yakatanga kare kare. Muchitendero ichocho mukatarisa, kwaive nemageneral evakadzi, varume vachitotaura kuti hatiendi kuhondo kana imimi musipo. Handisi kuparidza. Hatiendi kuhondo kana imimi musipo, vari vakadzi. Makore api kwaya? Thousands emakore ari kumashure. Zvakazoendepi? Tomboenda muno munyika yedu kumadzinza, muno muAfrica medu, zvikuru sei munyika yedu ino yeZimbabwe. Ambuya vane masimba akaita sei? Ambuya vambuya vako vaive nemasimba akaita sei? Ambuya vangu ini vane masimba akaita sei? Vane masimba, vakanga vari empowered, nekuti paive nedura rambuya risingabatwe nemunhu. Mbuya vaitonga dura ravo. Rababa chete ndo rinocherwa. Baba munhu azotora chibage, munhu azotora nzungu, azodi. Rambuya rine mutemo, nekuti mbuya vari empowered. Mbuya vane munda wavo, unonzi munda wambuya, wavanosarudza ivo kuti gore rino ndokurima nzungu, gore rinouya ndokurima chibage. Empowerment kayasikana. Ambuya vakazvoona kuti handiti ambuya musikana mumwe weduka, kwambuya vane masimba aya seiko? Ngatimboendai kana mukufa, ngatimbotangai taenda mumafaro, mukuroorwa, kana vana vachiroorwa. Vana baba vanokweta kuti inini mukwacha tinozotaurirana zvedu danga, tangai mapedza zvevava. Ipedzai mombe yavo yeumai. Ibvai mapedza mapfugudza dumbu nezvinhu zvavo, zvipedzwe. Haisi empowerment iriyo? Hakusi kuremekedzwa iri ikoko? Zvino isi tinei takangobata shaya, tichiti zvataurwa nana baba, zvataurwa nana baba. Zvese izvozvo ndakupai mienzaniso ikurakidza empowerment yatakagara tiinayo, yatakatsveta pasi. Mukana hatina kuushandisa. Tinotaura pamusoro pemukana zvakawandisa, kuti panoda mikana yakaenzana kumabasa, panoda mukana wevarume nevakadzi. Isusu takapiwa mukana usina varume. Ndisu takatanga nemukana. Vamurume vamuri kundiudza ava, vatiri kutaura, vatiri kuverenga maresearch ava, vakazvarwa nani kuvana? Vakazvarwa nani? Mumwe wedu mukadzi akapfeka maternity, akazvara mwana mukomana.
Mwana mukomana ari kukudzvinyirira iwewe nhasi, ari kudzvinyirira inini neniwo, akatangisa kuudzwa kutaura namai, kurakidza simba raamai. Handiti baba vanenge varipo apa vachitoona mwana achipiwa mutemo namai. Mwana kuti afambe, iye mukomanayo, angave purezidhendi, angave CEO, angave chii, akatanga kupiwa mutemo namai kuti famba, idya, nhonga. Mitemo yese iyoyo yakakura iri nemwana musikana yakanga ichiitwa naamai nemasimba aamai. Zvakazorasika sei? Zvakazoenda kupi? Iwewo wakudzwa naamai, wapiwa mutemo naamai, wadzidziswa mabasa aamai. Isusu saka ndiri kuti pane pamwe patakazozvikanganisa, tazopakwa pfungwa, tazopambwa nepfuma. Munoziva kana munhu achida kuti auye kuzoita bhizimisi nemi kana kuti anotarisa kwakarerekera. Ini ndo zvandinofunga kuti pakazotangwa kutaura nyaya iyi kunzi mwana musikana ari kudzvinyirira, zvakanga zvako, vana vasikana vanga vakudzvinyirirwa, vana vasikana vanga vasanyatsoenda kuchikoro zvakanaka, asi zvambobva kupi, zvambotanga kupi? Ari iye munhu ari kupa mutemo. Mai vanotonga pamusha, vanotaura tsumo, vanototi musha mukadzi kwaye. Ndosaka muchinzwa kuti kana vana vakasara, hatisi kuti ana baba vafe, tiri kuti kana mukatarisa paunherera hwevana vanogara namai nepaunherera pevana vakasara nababa, pane mutsauko wakakura chaizvo. Mai vanozvikwanisa zvese. Hakuna munhu anogona kudengezera upenyu saamai. Muzondiudza kuti hanzi amai vakadzvinyirirwa. Amai vanoti zvimwe pamusoro, zvimwe mumaoko, zvimwe mudumbu, zvimwe bhabhu, zvese ndimai chete vanogona kuita zvinhu zvakadaro. Baba havazvizive. Mati mambonzwa here kuti mukanokumbira pamusha pemunhu amai vasipo vaenda kana kuruwadzano, mukati tiri kukumbirawo zvakati, baba vanopindura kuti varidza havapo. Asi baba varipo, handiti varidza havapo. Koseiko musiri kutora uridzi hwenyu? Hanzi varidza havapo. Koma kuchemera empowerment, inini ndakuchemera empowerment. Zviri kungoreva chete kuti takasumudza empowerment yedu tikaitsveta parutivi. Ava vamwe wataa kuti vakutitsikirira ava vakaona kurivara kwedu, vakaona yatingati kurelaxa mheno kuti pamwe vadiki vanyatsondinzwa. Tisisatore zvinhu zvedu nekubata kune simba, nekuti madzimai vanozvikwanisa. Madzimai vane simba rakanyanyisa. Maamuri kutaura pamusoro pemumwe mudzimai akatonga zvakanaka zvine simba, Mai Thatcher. Hongu, kana uchida kuti basa riitwe taura namai. Kana uchida kuti basa riitwe taura namai. Zvinofamba. Vana baba vanozvipa mukana, isa hatizvipe mukana. Tinochema nekushaya nguva. Munoziva kuti ukaona amai vakuenda kunotariswa mazino, vane mazuva 2-3 vasingarari. Asi baba vanenge vachienda chete kuti ndoda unogezwa mazino, ndoda kungotariswa kuti hapana raora here kana kuti razoita sei. Izvozvo tingade kuudzwawo here nemunhu naye kuti kana kunoita exercise. Tiri kutaura panapa pamusoro peutano hwakanaka. Hanzi ndine basa, handigoni kuenda. Munoziva kuti kudini? Nguva yatakapiwa naMwari yekuti zuva rine 24 hours yakakwana. Yakakwana, inokwana kurara. Inokwana kurara, igokwana kuronga mabasa ese eupenyu. Ipapo pa 24 hours. Asi iwewe ukabvuma kukweretesa vamwe. Ndo zviri kuita isusu vanamai vakawanda. Tiri kukweretesa vamwe mikana, tiri kukweretesa vamwe nguva yedu nekuti tiri kuzvitarisira pasi. Hatifaniri kuzvitarisira pasi. Chifunga kuti kana uchigona kutakura munhu mupenyu, masisitemu ako anokanganisika. Wakatakura munhu mupenyu kwemwedzi mipfumbamwe inotokwana kuda kunosvika gore, asi uchiita zvese zvaunoita. Ozonzi watadza kunyora tsamba kubasa uri sekretari. Ozonzi watadza kumira pamusangano uchitaura. Ozonzi watadza kuvhoterwa. Nekuti isusu madzimai ndisite tatanga kuti mukatovhotera vari baba John, mukatovhotera vari Ngana. Kana murume anotoona kuti ndigere nemukadzi akaita sei, mikana yatinopana naye. Koseiko varume kana vari kuno kuAfrica havabike, havabvise vana mutambo, murume mumwe cheteyo iyeyo vakangoyambuka mhiri.
unozonzwa zvichinzi tiri kusenza tese, ini ndiri pashift yemanheru, baba ndo vanenge vari pashift yemangwanani nevana. Ikoko vanochinja vana mutambo, ikoko vanofanira kubika, ikoko vanoita zvaane mbiri mazuva nezvi zvekunzi school run, vanoenda baba. Saka muri kundiudza here kuti kana tiri kuno kuAfrica hazvigoneke? Uku vazozvigona vakaenda chikoro chipi chekunobika? Nekuti ikoko munotovaona vachibika vachiita zvese. Kuno uku tiri kuzvitendera. Inini ndinoziva vana mai, inini vamwene vangu vakashayika zvavo, asi vakanga vari mukadzi akasimba. Amai vangu vakashayika, vanga vari mukadzi akasimba. Ina hanzvadzi dzangu hapana anga asingagone kubika, hapana asingagone kubika, hapana asingakwanise kugeza mbatya, kuita zvese. Izvozvo tinenge tangozvipa tega kuti murume haangaite izvi, mukadzi haangaite izvi. Pfungwa, Mwari pavakasika munhu havana kuti uyu murume, uyu mukadzi. Vakataura shoko rimwe chete rekuti zvakanaka. Kurakidza kunaka kwemukadzi, kurakidza kunaka kwemurume. Pane pakambopiwa vakadzi kuti takati takatopedzisira takuona mauniversities auda kuita sekunzwira vakadzi tsitsi kuti ava vakadzi vanogona kupinda nemapoints. Akataura kuti vakadzi vanoda mapoints mashoma ndiani? They are brilliant, they are intelligent. Hapana anoda kunzwirwa tsitsi kana chiri chikoro handei nacho. Munoona vachibuda vachiita, kana kuri kutonga, kana kuri kutaura, kana kuri kuita zvese, hakuna chinogonekwa nemurume chisingagonekwe nemukadzi. Nekuti isusu kana tikafunga pfungwa yekupakwa iya, kana vana vedu vakura vakuda kunochengetwa, unofanira kunochengetwa, unofanira kutsvaga murume anokuchengeta. Mashoko ekuputsa udzimai, usikana hwemunhu hunoputswa kana taakutaurira vana vedu mashoko akadaro. Isu tinoti chinochengetwa chete ihuku. Munhu achengetwe, munhu anopiya, munhu anozvichengeta, munhu anomira ega. Nekuti munhu iye kana pfungwa dzake dzese dzazara kuti akunochengetwa. Pano pataurwa nyaya yedivorce ikandirwadza chaizvo mwoyo wangu, nekuti divorce dzakura. Iye zvino izvi kana vanoroora dzimwe nguva vakutotsvagira kunzi handidi mukadzi anotaurisa, handidi mukadzi akachenjera, handidi mukadzi akadzidza. Zvese zvakanaka vakuita sezvakaipa, nekuti isi tinobvuma kuzviita izvozvo, nekuti tapaka vana vedu nyaya yekuti unochengetwa. Hakuna ari kunochengetwa. Ukabvunza mukadzi wemunhu mutema ari empowered, anochengeta imba, agotarisa nharaunda, agotarisa vana, agobika, agotora vana kuchikoro, agoita homework, agoita, unonzwa akabvunza, mukavabvunza kuti ko munoshandei? Unonzwa ina handishandi zvangu. Hamushandisei muri kuita basa rakadaro rinokunda vari kumahofisi. Kumahofisi kana wagara pakombiyuta yako uri kungoziva ndikuita zvepakombiyuta apa, ivava ana mai vari kuti handishande zvangu, varoda kuti vabike, varoda kuti vawache, varoda kuti vaite zvese. Kana vachigona kuita zvese izvozvo, it means they can do anything. Vanogona kuzviita zvese. Saka isusu ngatirege kuita mweya wekuti tadzikisirwa. Kuchengeta hama dzinochengetwa kana dzinochengeteka zvakanaka chete kana paine mudzimai. Tinozviona mutsika nemagariro, tinoremedzana. Pfungwa pataurwa nyaya ye-wellness panapa, nyaya yeutano hwakanaka hwepfungwa, unopedzisira wabva. Nekuti dzimwe nguva tinobvuma kuzviita vana vadiki, bvuma nguva tinobvuma kuita so petty. Tichitaurirwa zvinhu zvemanga kuti zvinoda kuita sei, ndaamwene vangu vataura, zvinoda kuzoita sei. Vanhu vanoroorana vari vaviri, murume nemukadzi, vanhu vakafanana. Munhu wese anoroorwa aine nyundo yake pamusana apa, aine hampi yake inenge mombe inonzi chimombe Brahman, yeah, ndiroro. Saka kana uchinoroorwa ichocho chinobviswa kuti ukwane panovhetwa marriage, murume chake chinobviswa. Saka zvinoreva kuti wane 50 yako, mukadzi ane 50 yako, pamwe chete maane 100. Saka mumwe azoita dzakawanda adzitora kupi kana muri muwanano, azodzvinyirira mumwe. Hanzi vamwe vanotaura vakaona motikari mazano kune traffic kunodhiraivwa zvakashata. Asi pakusoro pekuti munhukadzi ane hanya kuti handidi kukuvadza munhu, handidi kutsika munhu, kana zvaitika ngazviitike setsaona. Ukaona traffic yakati mutoro dodo, unonzwa varume vachitaura kuti I think pane mukadzi pamberi apa. Wakazvarwa nani uri kutaura kuti pamberi ipapo pane mukadzi?
wakadzidziswa nani iwewe izvozvo kushora munhukadzi? Munhukadzi ane hanya kunyange pamugwagwa, kunyange kubasa, zvinhu zvikaitwa munezva kana muda kuti muitwe zviitwe nemazvo, zviisei padheski remunhukadzi munozviita. Asi munhukadzi akada kurasa pfungwa anorasa dzese, anopedzesera kuti handikwanise chakati, handikwanise chakati, handikwanise chakati. Hapana chausingakwanisi, nekuti musikavanhu akati zvakanaka pauri, akati zvakanaka pane murume. Kudzidza unogona, kunyora unogona, asi tinodawo munhu anoita self love. Ndo imwe yatiri kufunga kuti tiri kudzvinyirirwa. Hatina self love. Kana tichiti self love hatisi kureva kuti tarisa vamwe uchita kunge uri kuona mazongororo aiwaka. Tiri kungotaura kuti iwewe zvichengetedze, zvide, itawo zvinhu zvinokusumudzira. Kujimu hauendi, kunoenda vamwe varume. Baba vanongouya kunzi I'm going to the gym, iwe woti zvakanaka tozokuonai. Wati zvakanaka wasarireiko iwe? Go to the gym, you can do it. Enda kujimu ikoko. Baba vanouya votaura kuti kotoenda tombonotandadzana uko, tichinwa hedu madrinks, tichidini. Iwe unotanga kutsvaga chikonzero kuti kovana, kopamba, ako zvino mazano kuri kubiwa. Iwe ndiwe kii here iwewe? Endawo ikoko. Ndo zvimwe zviri kuzotitsamwisa manje kuti I'm doing a lot. Yes, you are doing a lot. At times it's by choice. Nekuti kana uchiendawo uri kuenda varume, kana uchiita zviri kuita varume, ina handisi kuti takafanana. Masikirwo edu akatosiyana, asi takakosha zvakafanana. Zvandakakoshera semukadzi, zvakakukoshera semurume, zvinobatana, zviri complementary, zvinobatanidzwa kuti zvitisumudze zvese. Hanzi uko kwamuri kuenda handiende, nekuti hakuite kuenda mukadzi wemunhu, kunoenda mukadzi wenhoro here, kana kuti mukadzi womombe ndiye anoenda ikoko. Kana murume wako aenda kusingagone kuenda mukadzi wake, zvinoreva kuti kana iye ari off track, arasika futi. Nekuti kana kusingagoneke kuenda kuvari kunonyanya itweko kwekunzi hakuende. Saka isusu tiri kuzvitatisa kuenda kwatinofanira kuenda. Tiri kuzvitatisa kusenza zvinhu zvatinosenza. Kana izvozvo zvekutakura izvi takagara tichingoti regai varume vazotakura, regai simbi yazo. Kune vakadzi yezvinezvi vakabvuma kuti munhu. Tiri kuvaona vari kudhiraivha ndege, tiri kuvaona vari mainjiniya vanoswera vakarembera netambo padenga apa. Saka vari kuita zvine izvozvo. Saka isusu tiri kuti mupfungwa dzedu umu, mindset yedu sevasikana, semadzimai, ndo yakufanira kuti isandurwe. Titore nzvimbo yedu iripo kare. Zvese zvatiri kuchema izvi zviripo kare. Iye zvino kune machiremba, masejeni, anotobharurawo munhu ogomusona pakare ari mudzimai. Unzi aiwa madzimai anotya. Munotyei? Hatina zvatinombotya. Zvese zvinogonekwa nevarume isusu tinozvigona. Saka pazuva rakadai, pamwedzi wakadai watapiwa neZB uyu kuti tiwane nguva yekukurukura, ngatidzokerei mumashure. All we need to do is to go back to the drawing board. Ndiko kune zvinhu zvedu kwatakazvinamatidza, zviripo pachidziro, handei tinozvitora, ngatizviitei. Dzimwe nguva tinoita vanhu vemanga-manga nekuti pane vanoda kupinda pakati pedu. Ivo vatingati varume, vatingati vakomana, vanenge vachida kuwana mukana yedu kaenda taurai, vopinda nepakati pedu. Isi tinongoshorana zvemanga-manga. Ukaona umwe mukadzi, unoona bhizimisi here? Ndikatarisa Priscilla, ndikaona iwe ndinooneiko? Iwe ukanditarisa, unoona chii pandiri? Varume vakaonana, vana vedu ivo vatakadzidzisa vanotarisa bhizimisi. Mwanobva ataura kuti inini ndine traki. Mumwe otaura kuti ini ndine manyowa. Toita sei? Aiwa, iwewe ini ndakutakura manyowa awo, tapinda mubusiness. We are partners, we are stakeholders. Isusu manje topiwa pfungwa dzakaparwa dzatiri kuparana tega kuti maona pavapinda apa bhutsu yavo haina tipu. Ndo nyaya yamuri kutaura iyoyo. Ko tipu inozive yebhutsu? Haina basa. Ine basa riko kana yadonha munzira. Imi ndo yamaona, ndo yamakutaura. Ko business randingaite newe chii? Eka, ini ndiri ndakwegura. Imi muri vana vadiki. Nai vanangu,
ndiri kuona muri kutinya tinya mushini. Ko ini ndikatinya apa ndinobuda here? Ndikatinya apa ndinobuda here? Ichikomana chiri kudai chikadai chidai, imwe ndibvunzo, nhai mai zvaimboitwa sei kwezvi panguva yenyu? Ndatsengaka 72 years. Aiwa dzidzi dzokutamba nadzoka. Maima izvi zvinoitwa sei? Tobatsirana. Asi inini simba randinoda kukupai nderekuti zvese muri kuzvigona. Hatidi kune tsumo. Ndakambotaura pane imwe nyaya yekuti sei tsumo dzakashata dzichingoshandidzirwa madzimai. Makambozvifungawo here imimi? Munenge muchitouchira kudai zvikanzi mhando yemukadzi chinzi mukadzi. Hei. Mhando yemukadzi kadzi ndiani akataura izvozvezvi? Kozoitwa dzevarume manje. Kuti murume kutsva ndebvu vanodzimurana, kurakidza kubatana, kurakidza kudanana, kurakidza kushandidzana kuti havadi kuti mwe murume atsve uso, vanonobvisa ndebvu idzodzo, asi iwe uri kuomberera kuti mhando yemukadzi. Handiti dzimwe nguva vakadzi vanoshandisika nekuti ndati munhu kana achida kukutsongesa, kukuita mudiki, anotamba nepfungwa dzako. Unopedzisira waita sechidhori. Munoziva chidhori hachikure chandakatamba nacho inini pandakazvarwa 1952 chiriko chakangoita zvachakaita. Ndatone mazukuru vakupedza university. Handiti asi iwewe manje kana uchida kuramba uri mukadzi ari empowered, ramba nepfungwa dzako. Ndo zvatiri kutadza kuita. Tiri kutadza kuramba nepfungwa dzedu. Tiri kutadza kuramba nezvatinogona nechimiro. Iye akakuti anokuda, kana achikuda anokuda chete. Hanzi ndotya kurambwa. Ko iye hatye kurambwa. Indava achifanira kunge ari mukadzi anotya kurambwa. Indava iwe uchitya kurambwa. Motikari yako iri panzapa, bhengi rako unarapa, zvese zvaunoda unazvapa, zvaunogona kuti uite, asi uri kutya kurambwa. Aiwaka, hapana. Murume ngaatye kurambwa, aremekedze mukadzi wake, arambe ari empowered. Iwewewo itya kurambwa, uremekedze murume wako kuti wanano yenyu igobatsirana zvakanaka. Tinochengeta hama vakadzi. Kune inoitwa yekunzi maroorana. Izvozvo zvinotanga zvaparadzwa pfungwa dzemukadzi. Zvanzi inini pamuchato unoyu ndiri kubva ndavapa baba mudiki wavo wekuti vagare naye. Baba mudiki wavo akakura nemukoma wake uyu achinzwanana chaizvo. Ko muri kupa mwana ari kuchata nhasi mwana umwe wekunochengeta naye? Anomuchengeta nei? Haasati awana pekurara, haasati awana pekudini. Ndipo ipapo patiri kutadza manje. Ndo panotanga munhu akagodoka. Empowerment iyi yatataura kuti iripo, ida kukwaturwa chete padrawing board. Yatopera, munhu achoka kuti zvino anopedzisira muchato wacho watoipa. Wapiwa chipo chemwana. Chipo chemwana wokunogara naye, wekunochengeta. Aiwaka. Izvozvo ndo zvatino hatigone, hatina chipo. We are not empowered kutaura chokwadi. Mukaenda kumusha, ndikaenda kumusha, umwe anongoti veremo adoda zvake kukwira motikari, nzama yegu ruda kuendawo kuHarare. Anga asina kana pfungwa dzekuenda kuHarare. Murume baba mudiki, murume wako anopindura kuti no, azviite. Iwe uti hazvizoitaka, zvinopa mutauro, ngavauye zvako. Kana auya manje munhu uya akukustress, imimi hamuna kana budget rekuti kumba kusare kuchikwata sadza, nekuti mese nevana hakuna ariko. Handitika mese nevana hakuna ariko. Zvinofamba sei? Taurirai vanhu chokwadi kuti baba mudiki parwendo runo tanga tisina kuya kuzokutorai, tanga tauya kuzoona hama. Asi kana zvazotinakira tinokudanai. Ngatidzidze. Vakadzi vazhinji dzimwe nguva paongororo netsvakiridzo zviri kurakidza kuti mukusataura chokwadi ndimo matinorasika. Madzimai musarwadzise vana, vana baba musarwadzise vana neyatingati pachirungu black tax. Tichengete, takakuchengetawo. Aiwa, zvinodzidziswa. Vana vanoitwa empower. Angave mukadzi, angave murume, anodzidziswa mukukura kwavanenge vachiita ikokoko. Ndo patinenge tavadzidzisa kuti kana muchinge zvakunakirai munodaiwo, kana zvadai zvakunakirai, kana kusevha chaiko mari. Vana mai munofanira kunge muine bhanga renyuka, baba vaine bhanga ravoka, muitawoko rimwe remushaka ramunobatana. Kwete kuti munhu womukadzi kana akasangana neshamwari yake yakadzidza nayo anotanga afonera murume wake kuti ndasangana naMavis ndachiti kondikandireyo katu mari ndachiti tinonwa kofi. Aiwa zvidaroka. Hamusi empowered kana madaroka. Wiriranai. Ava varume ndo vana venyu vamakazvara.
vanoziva mutemo, mukavataura nezwi rakanaka. Chakaipa kuchenama, chakaipa kutukana. Communication tinoikurudzira zvakanyanya. Mukataurirana zvakanaka kuti aiwa, ini chiregai ndigare nekahomwe kangu, imugarawo nekahomwe kenyu, yehomwe yemushande iyi hatigoni kupindira kuwanano dzenyu, asi mukaronga wanano dzenyu hadzigumbure vanhu, hadzistrese vanhu. Unosvika pamba unotonzwa kuti yowe, uyu ndiye nhingi firstborn yangu, uyu apinda ndiye mukadzi wake nevana vavo vatatu ava vamuri kuona vari kutamba panzamba, uyo ndiye kupedzisira uyu, avo ndo ambuya ake avo. Paimusha mumwe chete, zviri kuremera munhu kaizvi, wakunzwa kunge usiri empowered. Toita sei? Vana vedu ngavarumuke, tovarumura sei? Nekuti isusu tatadza kurumura vana nekuti hatisi kuvapa masimba avo. Mutsika nemagariro edu, asikana kana musingazvizive, mune empowered. Muroora anobikiswa. Empowerment inopiwa muroora kai. Haufaniri kuti unzwa mukadzi wagotwe haende, iye ndiye anozogara pano, kana kuti aiwa hamungaendeka, imba yakakurai. Imba yakakura ndeyenyuka, imimi baba naamai, regai ava vaendewo apa. Saka mukadzi anoempawiwa kunyange kwaroorwa. Mukasvika mukagara munozonzwa madzimwene kunzi aiwa taakuvabikisa. Empowerment ka mazwi echirungu chete asiyana, mazwi chete echirungu asiyana. Pachivanhu chedu imhosva kusabikisa muroora, kugara nemuroora mumba menyu. Akafa muchigara naye munotoripa mombe chaiyo, nekuti zvinonzi akatsiga zvinhu zvake, haana kuturwa paakasvika ipapo. Saka nyaya yeempowerment tinofanira kusimbirira kuti zvatinogona zvese ngatiragidzei kuti tinozviita, tisingamanipulatwe. Zvino iwe kana wapiwa chigaro chepamusoro, mukomana ari pasi pako, murume ari pasi pako, okutaura kuti anokuda. Saka madecisions auchaita padenga pauri apa ndapi? Ekuteerera kanengi bhei wako. Handii ndizvo zvamunenge makuita kuti bhei ichi ndo waunenge wakuteerera. Itai zvinhu zvenyu makasimba. Kana wanzi mutungamiri, ita zvinoda mutungamiri. Unozvikwanisa. Ini ndiri kuti go girl go, you can do it. Hapana chaunotadza kuita. Kana uchigona kudriver, anogona kuita chinhu chake ngaachiite. Baba kana vachigona kusunda bhara, aiwa zvakanaka ngavasunde zvavo bhara. Amai kana vachigona kudriver gonyeti, ngavadrive gonyeti yavo. Ngatipananei mukana, asi vana mai ngatidzokerei kumukana wedu watakapiwa namusika vanhu. Ndimi makazvarana, mwanakomana waMwari. Aiwa, ndapedza zvangu mazvita.